Hello, good people. Welcome back to yet another video, yet another segment inonzi iyo life realities. Yes, my name is Uncle Saint. Chanzvadzi chamai venyu chigotwe mumba mana mama. So inzwai pane ndichiti kumba kwana mama ndine madzikoma wanditi ndine madzikoma saka vandinawo nhasi pano pa life realities mudzimai wamukoma nditi kuriwo ndimai guru vangu mogona waiti mai guru venyu zvakara. Exactly, that's true. Ndatodaro kuti ndatitowo mai guru vavo. Aiwa tinotenda sechekutanga kana uri kutoona ngekutanga tanga wasubscribe handi kusubscribe vamwe vanoti subscription zvinobhadharwa mari it's for free. Zvakanakira kuti patinokanda mavideos akakosha seizvozvi you'll be notified rinowirawo kugadget kwako, be it kufoni, kulaptop, papi nepapi pamunoonera pamuri kutibatira. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Kutiktok chete ndokwatinonzi Uncle Saint. Ndokwatinonzi Uncle Saint. Chida, thank you very much. Kutiktok takutopinda 14,000 followers. Kuroti zvokufamba zvakadi zvakanaka. Thank you for your support. Murise kwese kwamuri. Nhasi tadzoka zvakare patiri kukurukura na Tendayi Anna Phiri. Yes, your favorite counselor. She's here today. Sezvandinongotanga kuita inini inandirwadziwa nditi ndiri kutoona kutoti mai guru vangu besides zvecounseling zvekuchena futi ndezvawo. Ndotenda Mwari bamnini. Makazemba here mai guru? Tiripo bamnini, makadi zvenyu. Aiwa. Ndakakutaurira kuti handisuda pakunyadzisai mungazotaurira because blood is thicker than water. Makataurira nemukoma wenyu munondidzinga pashopa na apa pakutonetsa kuti mudzingike because vakuto kana ivava varidzi vechirongwa chino ichi vachitoona vanoona kuti aiwa zvakarongeka ende vari kutoona kuti naAngo Saint vaimprovewawo kunyanya mapfekero taingouya kanhai mai guru. God be the glory. Amen. Mwari ngavapiwe mbiri. Chokwadi. Mai guru chekutanga introduce yourself kuvazukurwa. Alright, saka ini ndini mai guru abamnini Steve. Kwandini I've always known him as Bamnini Steve. Yes, that's very true. So ndoitwa Tendayi Anna Phiri, married to Charles Phiri, blessed with 3 children. Vese vama adults. One chete ndiachiri teenager through God's grace. Amen. Yes, through God's grace. I always say through God's grace because the way Thriving Life started, Bamnin, it can only be God. Through God's grace, I'm the founder of Thriving Lives Christian Counseling Center. Yakagadzirwa imimi. So that we help you through your problems. Not only that, so that you also learn. Kuti vanhu vanombobatsirika sei. Yes, this is who I am, Bamnin. Aiwa, tinotenda kana manga musati mambovaona mukapedza kuona video rinoiri makasununguka futi kunoona munongotsvaga pa Saint TV papa kanzi Tendayi Anna Phiri motoona mama videos full episodes atakaita nawo isusu tiri kukomborerwa kana newewo tinotenda kuti uchakomborerwa plus uchadzidza zvakawanda mugore rinoiri. Mai guru tadzoka zvakare tikatega tikurukure pane nyaya dzimwe dzinonetsa especially kuvanhurume. Vanhurume hanzi according to the Bible misoro yemisha hanzi ndo misoro yemudzimai. Inoti yemudzimai here kana kuti musha hatichanatsozivawo ipapo. Takaona pane Ephesians chapter 5 bamnini inotitsanangurira zvakanaka from verse 22 ndio musoro, even from verse 25 again inotaura kudaro ndio musoro. Ndio the head. Asa mamadzimai kavachida kurerutsa hanzi musoro zvake but ini ndini mutsipa. Musoro tendeuke. But hongu shoko raMwari rinoti murume is the head. Is the head. As Christ is the head of the church. Saka tobva tatopiwa a benchmark of how he is the head. As Christ is the head of the church. Aiwa, tinotenda mai guru. So nhasi toda kuti timbotaura zvakanyanya zvinogona kuzobata nemadzimai nevamwe vanhu vese but zvizhinji sei toda kufokasa pamunhurume. Munhurume tikada kutarisa kazhinji
munhurume anogona kunzi iye makamutarisa, you can say this man is strong on the outside. Okay. But what about the inside? The inside. Because outside tisuka vaivai totombotangira ipapo hanzi kufa kwomurume kubuda ura. Ende murume acheme. Ndakanzwa kunyange pane mamwe mariro kumashure uko. Murume aida kuti atange kuchema sonzi ayo murume acheme. You know, tine mitauro yakadaro. Munotowa kudii maiguru mukati umu ndozva zviri here nezvatinochiona kunze. I mean, I like the name of this show. Right. But show inonzi chi? Inonzi life realities. Life realities. Saka ndikutaura about nyaya iyi bamnini. Ndikushira kuti ngatitaurei chokwadi chaicho chinenge chichiitika. Chokwadi chaicho chinenge chichiitika. Handi muri kuona, yes, society yedu ndizvo yainotaura, but even masikirwo chaiwo bamnini. Masikirwo akaitwa murume. Handiti murume ndiye akatanga usikwa. Mudzimai asipo. And then God is watching the man. Ari kuita purpose yaasikirwa. And he says, it is not good. Riga ndichimitira chi mubatsiri. So I like John Gray, what he says in his book, Men Are From Mars, Women Are From Venice. He says, varume pavakasikwa naMwari. Vakatosikwa vachigona kusolva dambudziko ega. Anditi. Saka kana munhu aita dambudziko, munhu wechirume akaita dambudziko, he goes into a cave. Kozadhama angari ega. Haana waigona kukurukurirana naye. Saka anti varume, he goes to what we call a cave. He calls it a cave. Okay. Kunofunga kuti saka dambudziko iri ndorigadzirisa sei? Ndozviita sei? He feels man enough kana apinda mukave auya nesolution. Ozobuda kunzoka kuti ndafunga kuti let's do this, let's do that. Right. He further gives an example whereby murume goes kune imwe nyika kwaida kune musikana waida zvokuti do. Aimuda musikana ye. Kuda kusvika pacastle paigara musikana we. Bvapo yazi dragon. Richida. Vanhu vakati, "Riuraye! Tora sword!" Vazongotora sword vauraya zi dragon rere. That was the last time he went there. Why? Vandiudzira zvokuita. Why did they tell me kuti ndidai? So he goes to another country. Again, akudosvika padhuze nemusikana wake waona. Bvapo yazi dragon. Varamira murodi. Vanhu vese vavati zii. Ega vazvifungira kuti let me take a sword. Ndiriuraye. Vatora that sword variuraya. And he felt proud kuti ndozvandafunga isolution yangu hapana ndiudzira. All right. And he married there. Saka zhinji zvinoitika kuvanhurume izvozvo. Because naturally ndomasikirwo atakaitwa. He could share a problem, it's a weakness. All right. According to masikirwo atenti akaitwa. Anditi, whereas madzimai, anditi vanzi naMwari, I'll make a helper comparable to this man. Anditi bamnini. It's also when we have problems, bamnini. Tinotaura. We become chatterboxes. We become chatterboxes. Kana mukombi, kana bamnini ndikatokutorera dambudziko. Imi mugospenda the whole day. Nemwana wamai venyu. Nemurume wangu bamnini, nemukoma wenyu mugoswera mese. Kana atombotaura dambudziko raanaro, kana imi hamutombotaura dambudziko ramina. Mugotaura zvebhora, mugopedza. But dambudziko ramunaro kumba hamuna. But ini maiguru ngogara kutaura nemi, kana maini ndewangu waripo kungogara neni. Atotobva pata kutoziva zvese. So by so doing manje bamnini, we empty our sad thoughts. It's good to keep to yourself when there are positive results coming. But kune munhu who is a negative thinker, I always talk of my personalities bamnini. Kuti takasikwa naMwari takasiyana, hatina kufanana bamnini. Vanhu vari introverted, our peaceful phlegmatics, vai vanoda peace, vasingadi zveruja. The melancholies, the perfectionists, vai anadona vanoda zvesmart vaive. Those people bamnini, problem yavo ndeyekuti they are pessimistic. Okay. They see zvinhu zvingori negative chete. Vanongofunga zvingori negative dende chete. Andiri mukona bamnini. Waita dambudziko. It's your nature to keep quiet. But wapinda mcave.
hausikona light at the end of the tunnel. 2 weeks of sad thoughts. What's coming in now? Anxiety, depression. All right. Proverbs 12:25, anxiety in the heart of man causes depression. Excessive worry, because pamwari ubvunza kuti what is anxiety? Excessive worry, kufunganya. All right. Wakunopinda mubamuni 2 weeks uri kufunganya pamwe upenyu hausi kuita zvakanaka. Wakukoka ma-mental disorders, stress dzakuya, depression is coming. Uri kunyanya ufungisisa, wakupererwa ma-wrong coping mechanisms, wakutora zvinodhaka, or you're becoming a habitual infidel. Zvemadzimai zviri kuwandisa zvishati chiko. Munhu ichiko, chii? But pamwe une dambudziko raunaro and you are acting out that way. In that way you are becoming an addict. Wezvimwe zvinhu zvisina kunaka. And muruzona, because wakachengeta marwadzo aye mumwoyo, and you are only seeing the negative side. You are not seeing light at the end of the tunnel. The next thing, munhu akuita ma-suicidal thoughts. Mumwe akutoattempt suicide because you did not share ma-sad thoughts. Bamninga, I would like to refer you kuna the Lord Jesus Christ himself. All right. Ari mugarden reGethsemane, he told these inner circle, Peter, James and John, moyo wangu wakaremerwa kusvika parufu. That's all he did. He didn't man up. And did it? Moyo wangu uri kuremerwa kusvika parufu. You know, to the point of death. Ndakaremerwa. This is what you are saying, man. Talk about it. Problem ikasataurwa, it will not go. Just let it out. And it Jesus chaye, he was somebody who aitoita my emotions, but he would not suppress them. John 11:25, the shortest verse in the Bible. Yes. And it is called Sunday school. And it, you know what Jesus wept. Murume. And it's very saka culture yedu, yes, in a TV says yaida kuitira bamnini. Yaitira kuti pane situation panodomo munhu anoita simba kwakuchi oona kuti toita sei. And it waita simba rakuno toita sei, zvipe time yekuita self introspect and deal with those sad emotions. You may not deal with them mwati hazviiteka mukadzi nevana vagondoona ndichema, but vari kutodzidzawo mwana mukomana ari kutodzidzawo kuti kunoita sei kunochema. Mumwe aidaro, so zvinhu zvakanyatsi kuminya zvakaoma. Saka apinda kwake ega achichema, hana kunoti kamwana kake kariko bvache we achichema ari kusaidi. Vazonoti kamwana kangu kari kundoona kamukomana, vakasvika vakavabhabhadzira kakati daddy, it's okay to cry. It's okay to cry. Are you crying because you are weak? Ndo masikirwo edu kuti hatisi kufanirwa kuchengeta mavanga emwoyo. If the Lord Jesus Christ did not, he told, handiti maona hana kudza jekerere 12 disciples. Handiti wanawo your inner circle vaunoudza Peter, James and John, my spirit is overwhelmed unto death. One now, who are in your inner circle? They may not give you advice, they will do this, do that, but you have said it. Saka izvozvo zvinoita sei zvinobatsira, hauzonyanyuramba uchingofunga zvinhu zviri negative zvinozokuita kuti ukanganisike mentally. Alright, tiri ipapo my guru, tiri kuzoona kuti vanhurume vazhinji, I think pane imwe program yatakamboita mumashure, makataura mukatizoni vakadzi pfungwa dzekutozviuraya, ma-suicidal thoughts anenge atoripo, but vanopesera vasina kuzozviita. But vanhurume vari kupesera vatozozviita. Tingati kuva weak here kana kuti. Okay. All right. Saka research says vakadzi ndo vanoita ma-suicidal thoughts. Kakanyanya kupfuura vanhurume. Asi chinozoitika manje chinoshamisa babnini ndechekuti vanhurume ndo vanotozocompleta. Anditi the suicide, they die by suicide. We don't commit my circles counseling, they say we don't commit suicide, but we die by suicide. Anditika andi mapabate papa we die by suicide. Anditi saka vanhurume ndo vanozopedzera vacomplete those thoughts dzavanga vachifunga. Why?
sezvatiri kubva kutaura havatauri havatauri. Remember bamnini by nature handiti ndataura nditanga kutaura by nature unoda kuzvibudira wega nesolution. Unofila good kuti ndindazvifunga izvi. Haudi kuudzirwa, haudi kutaura. Bamnini mambona situation imema inini paunga waripo muri kudrive obva kuti musainde neroad baba kune mapoto munoita se muda kutoenda neko ndokwanobva ndatoenda nako ukatotaura ndini ndiri padriver seat ndiri kudrive handi muri kuzviona vari mwachidya vanozviita because wazvitaurire ada kuzvifungira handisi kufungira but yet imi bamnini hamaimboudza here maine kuti tenai apa mutene left unototaura saka it's our nature bamnini nekuti hatidi kuudzirwa kunzi ita so upenyu but you know what zvinzwisisewo turi munhu akaita sei tiri papo ka mobve matongobatanidza pane vamwe zvakare vekuti zvanaka kuti tabva tatotanga kupindawo panyaya yemarelationships nemamarriages tiri mumarriage mudzimai angapresente sei nyaya yake let's say pamwe pachona ari kutoona kutoti muchinda akaoma especially maybe unenge wakuziva munhu wako kuti ndikamuudzira kuti baba mwana kotadii tambozamawo kuitawo zvemadomatisi ari kuratidza kuti ari kutenga kana kuti zvehuku how do you present your issue kune munhu suggestion kune munhu anoratidza kuti akaoma kugamuchira zvinhu bamnini again zvoda kunzwisisa munhu wako. Counseling we do my assessments kunzwisisa personality yemunhu vanhu vakasiyana bamnini kune masangwens ndo we call them popular. These are fun lovers vanoita majokes bamnini akangomira padhwabha tese togegedza kuseka ivava they are spontaneous zvekuita zvinhu zviri serious izvi saka munhu akadaro bamnini ka hauchasuggestewo zvinhu zviri serious ani mukuzviona hauchasuggesti futi zvinhu zvinobohwa cause havatodi zvinhu zvinobohwa vanhu so nzwisisa munhu wako. So this is why we encourage people to come for counseling as couples so that munonzwisisana ma-strengths nema-weaknesses emunhu cause uri kutaura zvemadomasi but personality yemunhu iyi inoenderana here ine izvozvo izvo avataura zvevanhu zvehosting sezvatiri kuita zvibamnini that's theirs kana zvekushambadza vanozvigona because they love people even zvehospitality they love that anditi and then kouyawo mabond leaders macholerics those are passion uya utombomudziri chekuita iwe ndiri kutofanira kutomusupporta naturally this is who they are leaders, they challenge status quo vanoda zvinhu in other words let me put uya utombosuggest chako kutoteera pane zvaari kutotanga kuita yours is a supportive role anditi saka nzwisisa munhu wako anditi and vanhu vaya vanoda chinhu chekuti kana aita anoita pride kuti I've done this they want people who are loyal to them saka pamoda usaggesta zvemadomasi but munhu wako uyu wamunzwisa don't munhu akaita sei then we have those that we call peaceful phlegmatics avo manje havadi kuita kungochinjirwa zvinhu they are fearful of change handiti ane zvake zvaajairira haungotangi nekungomuti ngatiti they are fearful of change vanoda zvinhu zviri constant ende muri kuti ngati business remadomasi akuna izvo muti itaiwe imimi uyu is not a born leader they are managers they are good at managing zvinhu zvarongwa nevamwe ndo mistake inoitwa mumwe madzimai itewo zvinoitwa nevamwe varume munhu wako munhu anongoitawo zvimwe here also because we are taking from traditional roles but traditional roles haasi kunzwisisa unhu hwemunhu hatina kusikwa varume vese havana kufanana madzimai ese haana kufanana nzwisisa munhu wako munhu akaita sei ava they're very good at supporting saka iwewo neungatotanga business remadomasi wamudza yes very good at supporting chichakumbira uniperekedza kumbari kunoda matomatoes he will gladly support you they're good at managing things zvatangwa nevamwe so nzwisisa munhu wako I hope this is zviri kuratidza macouples you know they need to come for you know even my people helpers my pastors what you need training and it toya manje perfect autonzi perfect melanguage bamnini madona aya kuna vanhu vari smart bamnini perfectionist ivo vana vada kuzviitira zvinhu zvavo vega because vanoda zvinhu zviri order they are detail oriented musika chaiwo haasida kurongerwa niwada kuronga ega iwe uri ngoti hazvina basa kamatomati apa ari kuti no matomatoes haana kumira ari mulaini akadai ndiuzoda matsvuku akadai you know they are detail oriented
So as you're talking to them, you might end up fatigued, frustrated, but wanzwisisa munhu wako here, where does he fall in? Saka yes, kupa suggestion kwakanaka. Kuzvinhu zvawakatosikirwa mudzimai, you are helper comparable. Anditi, I think takataura about helper comparable. Did we talk about it in this show? Because isusu we've reduced kumukadzi ngomita munhu wokuwacha, wokubika, wokuchengeta vana. Anditika, but Genesis 2:18 mwari pavari kuti I'm giving you a helper comparable. Hapana dzimba dzekutsvairwa pai, hapana vana vari kuchengetwa pai, hapana laundry, hapana kubika. What did God mean? As a kinecto, rescuer, savior, protector. He's your sixth sense. So varume, mpamwe mdzimai wako may not be understanding anditi your personality, but inzwisisa kuti mwari vane zvimwe zvinhu zvaari kutaura through her. You know, marudziba munini anorecognize munhu wemudzimai nekunzwisisa kuti he's the husband's sixth sense. Vakabudirira zvisingaiti. But isusu nekusanzwisisa bamunini matanga business. Mudotsvage business partner. But hamuzozoti mwari akatokupai already uyu. Akutomsiya uchinotsvaga business partner. Mozonobirana nekunetsana nekutungana. But you left a business partner who complements magaps ako, anokuvhara magap. Nyangwe business mami. Maita business muri tu. Mumweka, they're good at leading. Anditi, vane, they are rude and tactless. Pane panoda mbupushwa vashanda. Anditi bamini, varuta noise, vada mbupushwa. But pane panoda somebody who is moderate, and diplomacy, and who is peace-loving, and Saka you complement each other. Business, and you have to find Rodo a leader who is thinking, get a visionary. And it also wants somebody to support. Because this visionary has to support after the business is sustainable. So we are comparing Tichidaro. Saka tunaudzoka panyede mavange moyo bamni. Yes. Pane vamwe varume vane mavange moyo. Ekuti maybe they are in this region. You are not the born leader. Leadership and headship shakasiyana. Okay. The position ekuva a head, it's God given. It's non-debatable. Whether we like it or not. Ndo order ya mwari. Ndo marongerwa zvakaita. Asima leadership. Yes, aivunza kuti tingati leadership mwana, is he a born leader or is it something that you learn? It's both. All right. Mumwe hana utoberekwa ari leader. But you can learn to be a leader. So pane group revarume, handisi kuti vese bamnini, riripo group revarume vakadaro. Vanofanira kuzvinzwisisa kuti ndo masikirwa andakaitwa, ndo marongerwa andakaitwa naMwari. I have to learn this quality. Mandira haimo. Ane muri kupanzwisisa bamnini. And kazhinji vanhu vakadaro vanorora mukadzi is a leader. Saka mavange moyo yako pakuti ada kunditonga, ada kundipusha, aroda kundidai. Mukadzi wari kunetsa noona baba vani mavangu emoyo, what's wrong with this man? And then mumba makutoita makakatano. But ngatinzwisise kuti my strengths euyu ndawapi, my weaknesses. Unfortunately we can't do that test on this show. We would like to invite one to come to our counseling rooms and we help them. Kuti you know what, marriage is meant to be enjoyed. Kuti tirarame tigare zvakanaka mudzimba, but kuparara nekushayiwa kuziva. Back to mavange emoyo bamni. Yes. Hande pakukura kwawakaita. Ndutaura vakomana, ndikutaura varume, ndikutaura madzimai. Zvii zvawakaitirwa uri mwana mudiki. Zviri kukukonzeresa kuti uite tuhasha twawinatwo kuti nyange wakura kudai. Alright. Ngatidzokere futi kuvarume. Madivorce rate akabuda kaizvozvo bamini. Akwira zvokuti zvisingaite. Ende mwari watesa number 1, infidelity. Handitika. Toda kudzoka futi pamavange emoyo. Kuvarume, kuvakomana, kumadzimai. Handiti. Mavange emoyo hawichinawo. Ndeapi. Alright. Is it rejection? Do you feel you were rejected? Maybe nembereki. They were there but they were not there. Ninye diaspora kai. Pamwe baba wakaenda, mai vakaenda overseas, ukasiwa. Ipapo mufana kupadzokorodza. Why tiri kudaroka? Sorry ndaita ise ndinokubata because ndakutombodzokera kuinbox kwedu. Yes. Tine vabereki vakawanda vari kudiaspora vakatotarisa panapa. Yes. Vane makore vasina kuona vana vavo. Vachitaura nyaya yekuti
ini ndiri kumuchengeta, ndiri kutumira mari yokuti anga ari anodya anoita zvese. But is money enough when it comes pakukudza mwana? Tadzokera futi kuma love languages, the 5 of them. Kune magifts anditi. So iwewe you believe love by giving. But mwana wako, do they understand love by kupiwa zvinhu? You could have 4 children, vese vana different, they understand love differently. Mumwe aruda quality time, arikuda iwewe. Hamusati mambona mukadzi wekuti arikupiwa zvese nemurume, arikudriva chiZX kabamnini, chiLand Cruiser ichechi. Munochiziva here bamnini? Fange chiPale White bamnini. Mozonditengera pabirthday rangu. Mukoma ndofunga mainzwa nyaya. Yabva yaadreswa this part ndango yaadresa kuna mukoma wangu, mukoma Charles yataurwa pana. chiZX bamnini, chiLand Cruiser ichechi. Pale White bamnini. Varimo amai. Hani muzvona vakachitengerwa imba vari whatever ramukatoti ndo the primest whatever location suburb in Zimbabwe, but she will say andabasa nazvezvi, where is he? My God. Saka mistake yatinoita bamnini, ndinofungidzira kuti inini zvandinoda kupiwa zvinhu, everyone else, it could be my spouse, it could be my children, vanodawo kupiwa zvinhu. So nofana kuvaratidza love nekuvapa zvinhu. But understand kuti mwana wako, your spouse, anonzwisisa kuti unomuda wamitira chii. Wow. So it's kwese. Ini wacho ndiri kugamushidzwa. Ngandibva ndaziva kuti mumwe wangu kwa anonzwisisa rudo when they are being kana vapiwa something. Saka inini ndakuchitoenda kana kumba chako njangotenga ngatotenga chocolate ye 50 cents. Kuti shanda kunzira one mafarira anoita munhu. Andonga anonzi apiwa $1 million. Why? Kwavari it's not about the quantity. It's about the quality yekuti to them vari kuti you have prioritized me. Konga uri watondifunga. Nyangu wakanonga maruva chengoya kunza maruva. It's not about hauna kuatenga. Haatombobvunza ndemari, but kwaari kuti wandifunga wherever you were. Saka problem iri kuitika ndekuti hatisi we are miscommunicating love. Because you tell mwana kuti shamwari ndakakuitira zvese. England ndaitadza kurara day and night ndichishanda mashifts kuti uende kuchikoro iwewe. Can't you see that? Mwana ranga riri duty renyu kuti endesa kuchikoro. Who else was supposed to endesa kuchikoro besides you? And then you think mwana is rude uyu. Ngeye achitaura zvakadai, so I appreciate. It's because haasi kuunderstand the love through kupiwa zvinhu. Kwaari kuti hamusi kundida, why couldn't you take me to England? Because vamwe vari kutora vana vavo vachina navo kuEngland. Same sina kunditora kuti tiende tese. Because mwana yepamwe understands love through a quality time. Kuti waspend that time with me undivided. Mazonoka kune magadgets bamnini. Phone dzese aside. Tiri kungotaura tiri tu. Even it could be your spouse. Saka unozonzwa munhu ati I'm lonely. Uri lonely sei ndiri panapa? Are you giving them love the way they understand love? Mumwe understand love nekubatsirwa cheko. It could be assignment, homework. Yakubatsira homework. Unondida and vane hanyinga neni. Why? Because andibatsira homework. Quality time. Ipapo muri kutondidzorera kuvana venyu. Ndiri kufunga kasikana kadikitini kano panonzi kuchikoro dedi muri kudiwa kuchikoro. Ukataura kuti ndo ndichatumira muzukuru, like last time ndichatumira muzukuru bia achauya. She was disturbed. Wow. To an extent yekuti ndakazodecide kuti rega ndimhanye kuchikoro kwachona obva handiona. Akatadza kuzvibata, misodzi yakatobuda. My goodness. Mauya. Wow. And ndakanatsozviona kuti kwaari it meant something a lot. So marelationships katinzwisise kuti mumwe wangu anonzwisisa. So kucounseling bamuni tropa vanhu the love language test yekuti vanzwisisane vataurirane, because nyangwe vana muinavo handi mune tuba munini havaunderstandi rudo rwenyu in the same way. Mumwe ndokuti twakatomendera kuchikoro so anokutiza munondinyadzisa andisuda kuti muye, but mwana iye antori neweiwo yaanoda kuti mupangidze rudo andi muzvona. So zvakasiyana siyana, saka nzwisisa that anditi. So again we are also calling kune vatariri vedu, please musakaure
nezvinhu zvinogona kugadzirisika. Yes. Iwe bamnini pane mumwe mudzimai murume wake anga akufa, mukadzi aida murume wake, aitira murume wake the best, aizviisa pasi, aitoziva kuti murume wangu is the head, handiti achizviisa pasi bamnini. Yeah. Saka aiti kana achicheka achirongera murume wake lunchbox aibvisa macrust, handidi kuti agokwashararwa mukanwa, doti adye chingwa chiri soft. Murume wake on his deathbed akufa akati, hey, you know what, I want to thank God for you, you've done the best for me, upenyu hwangu wese, you've been the best, you tried to give me the best, but one thing, mukadzi akaneseka akati, one thing, inga I was trying, chandakatadza chi zvanzi shamwari waindinyima crust, ndaida crust zveku nebaba mwana, kumaidii kutaura, ndaitoibvisa ndichifunga kuti pamwe inokukanganisai. Samsung kuna vatariri vedu taurai. And vanhu vanganchetaura vabamnini ava kuti vakanyarara ava maintroverts ava, they are people pleasers, and their communication style is passive aggressive. They want to please people, ndozomukanganisa. Vanhu vanozoti, so they're more concerned about people, they're more worried about people, and they forget themselves. So as a result, they have low self-esteem. And the dangers of low self-esteem, bamnin, it shall lead again to stress. Because you have not given voice to your needs. You did not give voice to your need. What am I saying? Give voice to your need. Because low self-esteem, bamnin, stress kaichawe. Zvautotanga futi, mamito disorders ayaku yaka bamnin. Anxiety is coming. Hani yangu inorova unaita ma palpitations. Depression is coming in, kushungurudzika mavanga emwoyo. Handiti, the next thing, my wrong coping mechanisms wakupinda into addiction, you know. The next thing, wakuta ma suicidal thoughts. Saka, self-love is very important. Unokosha. Masoko ako anokosha. Jesu chawakati, nyangu ari pamuchinjikwa, Jesu anambunyara bamnini kuti ndiri pamuchinjikwa. Akati, I thirst. Ndine nyota. Ari pamuchinjikwa. Iwe uri pamuchinjikwa here. You're not on the cross. But Jesu ari pamuchinjikwa akati ndine nyota. Ndo pakatorwa that sponge vinegar inechi, that sponge yakaiswa vinegar vaisirwa pamuchimuti bvanzi iwe Jesu akazvitaura pamuchinjikwa imi akataura his sad thoughts. But yeah, ndo tutange kupractice mutariri. Ndo tutange kupractice. Tora che bamnini. Kana iche muisapa. Ndiwe B mzukuru wangu. Une ma sad thoughts ruta pamwe munhu waungaudzoi pamwe they are very defensive pamwe wakazotanga kukukriticize. Tora che igadzika apa. Imagine kuti munhu ari kukushungurudza ari kukunetsa akagara pache. We call it chair therapy. All right. Shamwari zvauri kundiitira izvi asi kundiitira zvakanaka. I feel hurt. I feel rejected. I feel unloved. I feel abandoned. Say everything. If it means crying, cry to that chair. Toda kungobuditsa ma sad thoughts ngaabude mauri ndo zvatikutaura. Cause kugara kwawo mauri bamnini constantly for more than 2 weeks ari kubara zvimwe zvinhu zvakaipa. Pamwe unozoti kundikapindirwa ndichitaura nechei vanhu vangazoti ndikupenga. Because these are people pleasers ka. They always think about people. Journaling, write down, write your sad thoughts. Ese pass. Vane ma helium balloons where you can put that letter in that balloon and fungidzira kuti yaenda kune munhu. Munhu kuweka nhongo nevanhu. Ibvaru flash and believe it has gone to that person. Aim ndechiba mnini. Empty those sad thoughts. Dziregedze kukukuvadza. We are not saying suppress my feelings. You can't suppress those feelings. Sezvatataura ane zvaanobara. Anoramba achibara zvimwe zvinhu zvakashata. Zvozopedzera zvinhu zvakanaka zvisina kuitika kwatiri. Pamwe washayayo inner circle, you don't have your Peter, James and John. Pamwe watadza kutaura. Anditi, do that. Do the chair therapy or do the letter writing. So this is both even for madzimai and even for varume as well. And more so for vakomana. Mukaona nyaya dziri kufira vakomana so dzinorwadza. Because bamwe chiri kuitika ka mavanga aya atataura iwana udiki. Pamwe akakura baba avapo. Akakura mai avapo. So already ane ma feelings ekuti I'm not wanted, I'm not loved. Ani munozvona bamwe. The next thing oita girlfriend yake. Arutsvaga rudo rwababa, arutsvaga rudo rwamai. Pa girlfriend yake pa boyfriend yake apererera atonyura. Apererera aditika. Or omuramba. Saka to them it's like maybe it's a double blow or a triple blow. Vabereki vangu futi, this is what they've done.
maybe a colleague, that's what they did. And then musikana, this is what they've done to me. Saka utonoti upenyu. And pfungwa futi dzawakagara wakaita. Akandiramba I'll do this. Akangondiramba chete ndodai so. Because zvimwe unogona ngochitozvonaka. So it's anticipatory kutogara utozvona. Akangondidai ndodai. So when the opportunity presents itself, what do? Zvawagara uchizviudza zviye. So sad. Ndo zvawakuita. But you know what? Taura nemumwe munhu. You know upenyu hunokosha good people. And it's in the valleys that we grow. Tarisai nyangwe mushoko raMwari hapana hero akangokunda asina hondo yaapindana nayo. Une zvaunotopindana nazvo. And izvozvo ndo zvinokupa maturity, ndo zvinokupa perseverance, ndo zvinokupa kuti uve the person anoziyemurwa nevamwe vanhu mangwana. Baba vangu vaigara vachiniti haunzi gamba usina hondo yawarwa. Hazviiti. Pane hondo inoda panotomboine hondo yaunorwa uzonzi uri gamba. Haumunzi uyu munhu munyoro usina zvawaitirwa. Une zvaunoitirwa. But the way you react. So again bamnini kuvatariri venu. It's not what happened to you zvinonyanyotyisa bamnini. Okay. How you react. What happened to you is only 10%. Okay. Zvakutsvinyirwa kwakaita uri mwana mudiki, kusekwa kwakaita uri mwana mudiki, kushungurudzwa kwakaita uri mwana mudiki, it's 10%. Again, I'm coming back to our ABCD approach. Yes. The activating event, we don't have control over it. Belief yawaisa ndeyekuti chii. All right. Handidike, I'm not good enough, I'm not worthy. Handiti, belief yo yawaisa, I'm hurt. Ngei zvaitirwa inini. Ma consequences manje, ma feelings ako kana ari negative. The consequences now become negative. But dispute that nekuisa pfungwa yakaita sei, nekuisa pfungwa iri positive. So zvaunozoita iwewe 90% is determined by what you are going to do out of this 10%. I hope vatariri vedu vabatsirika. Mavanga emwoyo taurai. Taurai. Yes, it's natural kuti you go into a cave. Daunzi uri murume wagona kufunga. But when you see kuti end of the tunnel hakuna light, wagumirwa nyangwe Jesu chaiye. Imagine ndo zvaradzotanga ari munhu ari kudza vadzidzi Peter, James and John. And vanhu vana zvavakataura ngatori nehope ari kudzoka ari kona varara vakotsira. But the fact still remains ndeyekuti akaita sei, he talked about it. Yes. And when you talk about it, Mwari anokupa solution. Jesu akasimbiswa. Akasimbiswa. Saka unosimbiswa and you are able to go through the valley of the shadow of death. So talk about it. When you talk about it, you find a solution. Mwari pamwe anokupa solution unosimbiswa and you are able to go through your valley. I hope vatariri vedu vabatsirika. Aiwa, tinogara tichitaura tichiti chiri mumusakasaka chinozvinzwira patiri kukurukura naTendayi Anna Phiri nhasi tanga takambotifokase zvishoma pavanhurume but dingindira riri kubata munhu wese. Hameno kuti munozviona sei, hamusi kusangana nazvo here zvatiri kutaura panapa. Varume hatisi here tiri kuti aiwa varume haticheme. Ndofunga tadzidzisiwa kuti kana uri kuchema tinofana kuchema nenzira dzatinokwanisa kuchema nadzo. Pamwe mwanoti aiwa ndikazoonekwa ndichibongomora mere ndinorasikirwa nechiremerera. Aiwa tadzidzisiwa kuti chiremerera chirambe chiripo, tinochema sei. Bamninika ndafunga imwe illustration. All right. And it's an afterthought. Ndinoti vatariri vedu vabatsiriki. Tomboti pfungwa idzi ndo pfungwa dzangu. All right. Ndo pfungwa dzangu. Handiti kambamini. Ruoko uru ndo pfungwa dzangu idzi. Madroni. Bhodhoro iri ndo zviri kundishungurudza. Zviri kushungurudza varume bamnini. Zvakawanda kushaya mari. Number one. Pamwe pachona kufunga kuti handidiwi. Kufunga kuti handidiwi. Number 2. Tora zvimwe zvigubhu. Because pampacho ndiri kuti aiwa mari iri kunetsa, ndiri kuenda kuindustry ndoichoka icho. Zvemadzidza kuti ndotarisa zvemadzinza chaizvo kuti zvekundishungurudza. Uyanazvo. What a nice illustration. Zvese zviri mupfungwa izvi baba. Alright, saka zviri kuya pfungwa izvo. Ngatiore zvemadzidza zviri kunditambudza. Basa harisi kutamba. Handitika zva3. Zvemadzidza. Chimwe futi landlord ari kundishungurudza. Ruoko rwangu harichagoni. Hani mwana bamuna. Harichakwanisa. Sa zvese zviri bizvawandisa. Tatambura. Adotonipa zvimwe. Adotonipa zvimwe. Atira kutora zvese. But ruoko rwangu rwakurwadza bamuna.
ndatadza kutakura in 5 minutes ndatadza kana iminute chayo haisviki zvimwe zvakutodona. This is what I'm saying to men. Donedza zviri kukuremera mupfungwa. Alright. Wow. Indadonedza ini. This was less than 5 minutes. And it will be less than iwo chakabata zvimwe ka. Kune mumwe ane crate. Pamwe kuna ane crate remavanga emwoyo. 20 years, 30 years ago. Wow. Zvachakatakura. Ruoko rwangu rwari kutorwadza. Hani maona rwanga rwarembera kudai. Nepfungwa dzako dziri kuremerwawo. Donedza zviri kukuremera. Ndopa unozoona pai pamwe ruoko rwadai haruchagoni kusumudzika because rwakaremerwa. Wakwenda ana chiremba ana mazvikokota kuti rega tikupe ma-antidepressants kuti pamwe zvinge zvinoita nani iwo ramba handidi ndikapiwa mapirisi pamwe upenyu hwese saka vanditi ndopengera. Empty mushonga empty the sad thoughts. Maiguru vari kutaura maonero andaita hwangu inini vari kutaura solution yacho ndionayo ndiwe solution pakupedzisira iri pauri iwewe kuroti you are the one ari nepower to empty. You are the one ane power futi rekuramba wakabatirira ndiri murume hachemi but the next thing akukuvara ndiani bamnini my mental disorders are coming in. Remember I said mental health, that's what we want, that's the good part. Yes. But my mental disorders, pfungwa dzedu dzakanganisika mafungiro edu because of zviri kuitika. Zvidurure, zvidzikise pasi and you'll be free. And you'll be free. Saka izvi usaka uramba ukatakura zvigubhere bamwe kuti ndiri murume kufa kwemurume kubuda ura. Solution zvise pasi so you can choose thriving lives kuyachitaura your stories for counseling. You can choose the inner friends. Says zvakaitwa naJesu, he's telling Peter, James and John anditika you can do the chair therapy you can do the journaling kunyora your sad thoughts but at the end of the day zviburutse zvikuremedza pfungwa dzako. Aiwa, tinoda kutenda zvizhinji nekuda kweillustration yatapiwa. Ndofunga mazviona kureva kuti tinazvo zvakatiremera simba rekuti tinge tinozvibuditsa riri patiri. Ndosaka tinavo maiguru vangu Tendayi Anna Phiri vanokwanisa kubatsirai zvakare. Namba ndodzamuri kuona pascreen pavanowanikwa zvakare, physical address iripo ipapo. Zvakare maiguru vamwe vakanga vobvunza kuti mimi mutishanyire mumbosvika kumba zvinofamba sei, zvinogoneka here? Zvinogoneka. Family workshop we do because pano panoti kuti tiuye macounseling rooms kwedu pamwe tinovakwegura vakuru vari pakati pedu muda kuti tiuye we come tinobatsira. This is pamwe ndosimudzirwa naJeremiah 1:5 inondisimudzira zvikuru and from September up to now it's been my motivation. So whatever zvamuda nyangwe kumachurch bamwe women's conferences whatever chinobatsirisa and then we also teach you kuti muite what I'm doing. We train you. We have a certificate and we also have a diploma. Tibate musanyarara. Aiwa, tinotenda zvizhinji. Ndofunga tiri kubatsirika patiri kukurukura naTendayi Anna Phiri. Iwo zvaunokwanisa kuita zvakare chenda unofollowa social media handles anongori nezita rekuti Tendayi Anna Phiri. Also go and follow page rakanzi Thriving. It's thriving. Ndakambotamburawo pakuritaura Thriving Lives Christian Counseling Center. Go and follow all their pages. Unonoitwa zvakanaka. Thriving Lives ine ma-counselors over 40. So musafunge kuti ndivo vega vari panapa. Aiwa vakawanda. Also mukaenda paStar FM muchanoona kuti every Tuesday kubva na20 to 11 ndakona 20 to 12 up to 12 noon to 12 noon Tendayi Anna Phiri vanenge vachitaura ipapo. Mukangonzwa vanonzi Tendayi Anna Phiri ndo fesi yachona iyoyi pavanenge vachihosta zvakare ipapo vari co-hosta nditi vachikurukura pamusoro pemental health. So
guys hapana chekuramba uri mukona wakazvitsikirira uri pako wega tauya kane chirongwa chinoda kuti chinge chichinoita upenyu hwenyu hunge hunoita zvinani zviri kukuremerai zvinge zviri zvinoreruka problem hanze problem shared is a problem half solved kureva kuti at least unenge watova neimwe 50% inenge yatowira pasi saka vabatei zvinokuitirai zvakanaka maiguru tinoda kukutendai thank you very much nenguva yenyu yekuramba muchingouya kubva kure kure kwese uku muchikurosa kuya kuno kunyuma rimba mwari kudenga kuitirai zvakanaka thank you bamnin tikusapota zvamuri kuita because hanzi charity begins at home so wakasasapota zvekudzimba vanhu havazokutorai serious chokwadi aiwa tinozvitenda aiwa vamwe vanoti munouya muchingoti maiguru ava nemaiguru vangu chaivo chaivo alright kwete zvesocial media social media yazouya mai manje ava ndo vakationa kubva tiri tudiki tichidai mudzimai wamukoma wangu mwari wekudenga wakuitirai zvakanaka kwamuri ikoko don't forget to comment, don't forget to share and to like this video. Zita rangu tichinzi Uncle Said. For now tichiti it's much love and God bless you all.